vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu ekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndine makore 20 years ekuberekwa. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichikonfesa kuti izvo zviri pandiri ndo zvisinganditendedze kuti ndinge ndichikwanisa kupindawo mumarriage. Mukomanashi ndiriwo munhu wekutoti kana murume akanditarisa anotoona kutoti ya apa paita zvemukadzi akanaka, but I cannot be with one man nekuda kwemishonga iyo yandakapiwa. Handizivi kuti ndikati mishonga here kana kuti minamato, because munhu akandigadzirira zvinhu izvi munhu anoita zvemasowe. Panguva yacho iyoyo inini naye tainge tichiri kudanana, but ainge atori nemhuri yake. At that time mukomanashi ndainge ndichabva mukumitiswa mwana wangu wechinumber 2, sezvo ndainge ndakambomitiswa before. This was too painful for me. Pandaka find out kuti ndainge ndava nepamuviri, ndakatanga kumitiswa naticha vangu apo patainge tichiri kuchikoro. Apo pandainge ndichiri muform 4, he was the man uyo wandakatanga kurara naye. Kechi2 manje when I was supposed kuti ndinge ndichitawo correction, ndakabva ndazopinda mumarriage nemunhu wekuti ainge asitomborina basa neni, ainge atongonditorerawo that advantage. Akangoti aona kuti ndainge ndiine pamuviri ndokubva andidzinga pamba. Ndakadzingwa pamba mukoma achiita zvekundidira weti. Painge paine chimwe chichemba icho chatainge tarara tichiitira weti. Saka mangwana acho makuseni ndipo paakangotanga kungopopota. Pandakazamawo kuti ndinge ndichimutuka back because I was too much in pain, ndipo paakabva azotora gaba chiya chataishandisa sechemba ndokubva azondidira neweti. Pandakangoona murume achindidira neweti ndikabva ndatoona kutoti panapa rudo painge pasisina zvamuchose. Let me move on. Mukuzonoita move on ndakabva ndangotangawo kungoshandawo zvimabasawo zviya zvekiya kudzamara ndichizotanga kuenda pane rimwe sowe. Ndakati ndichiendapo pasowe iroro ndikabva ndazopfimbwa namadzibaba vainge vari mukuru wesowe iroro. Saka ivo vakabva vazonditi hongu ndainge ndakanaka, but ivo vaisakwanisa kuti vange vachizondiroora because vainge vasingadi zvekuti vange vachiita zvebarika. Vakabva vati sezvo ndarara newe, iwewe ndava kuda kukugadzirira zvinhu zvako kuti mune ramangwana rako unge uchizokwanisawo kuzobatawo varume vane mari. At that time I was too much hurt. Vakandibvunza kuti ndokugadzirira here kuti ungozviwanira murume wako ane mari. Ndikabva ndati madzibaba, I am tired about this man. Just make a plan kuitira kuti pose pandinenge ndichifamba ndingonyengwa chete nevarume vane mari. Vakabva vati sezvo zvirizvo zvawasarudza izvozvo it is fine. Saka takati tapedza kuita bonde redu ndokubva vazotanga kundivakira minamato. Pavakandivakira minamato at that time ndainge ndiine 18 years. Vakati vandivakira minamato ndikazongoramba zvangu ndichingoshanda apo pandainge ndichishanda. Kubva zvandakavakirwa minamato iyoyo hapana kana kumbotora mazuva. Baba avo vemukadzi wandainge ndichishandira vakabva vazoita zvekundipindira by force ndichigeza. Ndakamboda kuscreama but vakabva vatanga kuburitsa misodzi. Neniwo ndakabva ndakasika ndatonzwisisa kuti baba ava chainge chichivakontrola yainge isiri sikarudzi yavo kwete, but wainge utori mweya uyo wainge uri pandiri. Saka ndakabva ndazovanzwira tsitsi ndikabva ndati alright, I understand, chiuyai zvenyu muite zvamuri kuda. Baba ava mukoma vakangoita bonde neni vachichema kuzonosvika vachizopedza vachingoyeredza misodzi. Ndakavabvunza kuti why is it muri kuyeredza misodzi? Ivo vakabva vati ndafunga kuti ndinge ndichiramba mudzimai wangu, asi ndiri kurwadziwa kuti mudzimai wangu uyu kana ndikamuramba iye pain yaachanzwa inenge iri pain yakaita sei. Pandakangoona kuti ndokwa zvainge zvava kuda kuenda uku ndikabva ndati it is far much better kuti panapa ndinge ndichitongotiza, because izvi zvandainge ndava kuda kuita zvaikwanisa kuzondiroyesa namadam boss vangu. Ndipo pandakazosiya basa paya ndakatongoti ndiri murodhi mukoma ndichitongofamba ndichitoda kutoenda kumba kwefriend yangu. Ndipo pandakatongo
ndakamirirwa neumwe murume uyu akatongonditi pinda mumotikari, ende ndakati ndapinda mumotikari make akabva atongondipfimba. No time for me to refuse, because akabva ati kana ukandiramba ndichaenda newe kune imwe nzvimbo yekuti haukwanisi kuzodzoka ikoko netsoka, saka ndibvume. Ndokubva ndatomubvuma paya zviya by force. Ndakadanana navo baba ava apa vainge vachindichengeta sei. Dambudziko rakazongovapo nderekuti mukoma havasiriwo vega baba ava vandainge ndichidanana navo. Kunosvika muzuva ranhasi mukoma handichakwanise kuti ndirambe ndichingodanana nevarume, because so far kana kuri kunzi if I am correct, kubva pana madzibaba kunosvika pamurume wandiri kudanana naye, I think kuti varume vandasangana navo mukomanashi in the space between 18 years kunosvika now ndava ne20 years ndasangana nevarume vanodarika 100. Varume vandakasangana navo kunyange vakanzi vange vachipinda mubhazi umwe neumwe achigara pasiti rake, umwe neumwe anokwanisa kutowana nzvimbo yake, including the driver naconductor. Ndarara nevarume vakasiyana siyana pazvainge zvichiri kunyanya kupisa. Now zvava kutoita sekunge nani, but panguva yacho iyoyo mukoma pazuva ndaikwanisa kurara nemaboyfriends 5 andainge ndichidanana navo. Zvakazotosvika panzvimbo pekuti munhu aitosvika pamba achitonzwa ndichitochemedzana noumwe murume. Pandaizobuda paya ndobva ndatoona munhu akatogara mumotikari make achichema. Ndaizoti kana ndamuti chiuya mumba obva atanga kundipfugamira achiti ingawani ndiri kukuitira zvose zvaunoda, so why are you doing this to me? But mukoma zvinhu izvi zvainge zvichindinakidza at that time, but now ndiri kuona kuti ndasakara mukoma, ndapera basa. Sometimes ndinoti kana ndirere nemunhurume ndinobva ndanzwa ndichizvisema, because varume vacho vandakasangana navo vakawandisisa. I even avoid to look for a job, because ndinozviziva kuti kana ndikangoshandira munhukadzi, the next thing that is going to happen, kana kutomutorera murume wake ndinomutorera, kana kuchechi chaiko mukoma, I am not comfortable. Ndakabuda mumasowe ndichiti ndinge ndichiendawo kuPentecostal. Munhu akandigamuchira, baba vamwe vainge vari acha avo vakazonyora madetails angu pasi. Takazototi tirimo muchechi imomo vainge vava kutondinyenga vachitonditi iwe ko chii chiri kuitika pandiri, handichakwanise kana kumbofokasa. Ndakabva ndazotongoita zvezvo zvekuva comforta, ndikabva ndati muchandiita zvenyu but noti zvaizvezvi, nekufamba kwenguva ndichakupai zvenyu. Mukoma ndakangoti ndavaudza izvozvo vakabva vaita very crazy, vakabva vati please ndipe nhasi ndinokupawo something. Ndakangoti ndichingobuda muchechi ivo vainge vatori kumashure kwangu, ndokubva tatoenda tose kumba kwangu tikabva tanorara tose. Mukoma zvinhu izvi zvakaiswa pandiri izvo zvinotondidanira varume vekuti vanenge vachitondida zvezva zvekutopenga, zvekutoti murume unochitoona kutoti yeah, this one he is crazy over me, but kuti ndinge ndichizokwanisa manje kuramba ndimire nemurume iyeye one handizokwanise, because izvo zvinongoti kana ndangorara nemurume uya wandinenge ndarara naye, I have to move on to the next man. Ndadhamba, ndasakara at only 20 years old mukoma. Ndarara nevarume vanosvika kuma100. Ndaneta handichadi. I just want something that is stable, but stable yacho haiiti. Vanhu vanotoita sekunge vachaurayana kunze kwekuti vange vachirova inini. Rume vanotoita zvekutoisirana mathreats pamafoni vachiti iwewe siyana nemukadzi wangu, kana ukasasiyana nemukadzi wangu ndinokuuraya. Saka ndava kutya kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzokonzeresa kuti vanhu vange vachiurayana, then inini ndobva ndazoita ngozi, because vanhu ava vanenge vaurayana vachirwira inini. Ndakambodzokera kuna madzibaba vaya vakabva vandipa a cold shoulder. Ameno maybe inhau yekuti pandakasvika pamba pavo mudzimai wavo ainge aripo, saka mudzimai wavo iye akazofind out kuti ndakambodanana nemurume wavo. Saka kamutarisiro kacho kaainge achindiita, ainge achinditarisa neziso riya reruvengo. Then madzibaba vaya vakabva vazongondipa cold shoulder. Ndakati ndichingonopfugama vakabva vangondiitira munamato, vakabva vatoti zvenyu zvaita madzimai chisimukai muende. Kuti ndinge ndichitaura ndikabva ndashaya mukana.
ivo nekuda kwekuti sowe ravo rati kurei, munhu wekutoti anotofamba nemabodyguard kuti unge uchiswedera padhuze navo hazvitombokwanisiki. Nhamba dzavo dzandainge ndichiziva hadzichashandi, vava nedzimwe nhamba. Pasowe ravo ndinotoona kutoti I do not feel safe at all. Munhu ava kufamba nemabodyguard anototyisa pachake. Hai, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Hanzi ndine 20 years so far Ndarara nevarume vanosvika kuma 100. Hanzi vanozadza bhazi ende kunyangwe driver naconductor mubhazi imomo vachitowanawo space. Hanzi zviri pandiri zvinonditsvakira varume vane mari, zviya zvekuti munhu kana aine mari yakawanda muhomwe make anototi ange achisangana neni. Ladies, pray for your husbands, nekuti sometimes maybe munenge makaseva mari paya, sometimes munenge mugere maybe kuma misha, then mobva matuma baba kuti baba endai munotenga ngoro. Baba pavanenge vazoenda kuHarare kunotenga ngoro, then baba vobva vasangana zvavo nemwanasikana uyu, vaita zvekutodanwa nemweya yacho iyoyo. Hanzi inoita kufemedza varume vane mari, vaya vekuti vanenge vaine mari yakawanda yavanenge vachida kushandisa, then munhu obva atondipa mari iyoyo. Zvakangooma hazvo veduwe. Ndakedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini yangu nyaya yakamira sekudai so. Ndinoda kureurura kuti ndakamboshandirawo vamwe amai. So amai ava vandakashandira ivo vakatomboita nguva vachishandisa imwe mvura. So mvura iyi dai kwanga kuri kunzi kamwana kavo kainge kasina bapu, ndikadai ndisina kutomboziva kuti mvura iyoyo yainge ichibva pai, but mvura iyi kana neni mukoma ndaitopota ndichitombonwawo mvura iyoyo. Amai ava vaiva nekamwe kamwana kavo but kaigara kumusha nagogo. Ndakazotozviziva mushure mekunge kauya kuma holidays kuti mvura iyo yataibikisa zvekare nekunwa yainge iri mvura yezvitunha. Zvakaitika mukoma ndezvekuti ndakatanga kuvashandira amai ava tichingoita zvekubika. Saka zvavaiita ndezvekuti vaiva nechimwe chitini chaigara chiine mvura. Saka mvura iyi yaisvika pakusviba zvekuti kana ndega ndaiona kuti mvura iyi haichaite kuti tirambe tichingoishandisa, but ivo vaizongotora rimwe piritsi vobva vati yava right, haina kolera haina chii, ngatiishandisei mvura iyoyi. Kana kunwa ndiyo yataizongopedzisira tanwa, because vaisada kuti tinge tichiwirirana nevamwewo vakadzi vainge vaine zvimarestaurant zvavo vachibikawo sadza padhuze neapo patainge tichibika sadza. Saka taizongogumisidzira tava kunwa mvura iyoyo. One day mukomanashi ndakatumwa kunotenga huku nemwana wavo. Ndakati ndatumwa kunotenga huku nemwana wavo, tiri munzira mukoma kamwana aka kakabva katanga kungoita rimwe bvepfe kachitanga kutaura kuti mama pose pavanouya kumusha vanopiwa mishonga yakati vozanganisa nebute vobva vanzi nagogo vange vachigeza, ende mimwe mishonga yacho ndiyo yavanouya vobva vazoisa musadza. Munoona poto iya kachitorondedzera mabhodho aya awo atainge tichishandisa pakubika, kachitotaura kuti bhodho rakati vanoti kana vabva kumusha vanobva vauya vachidira mushonga uya unenge wakazanganiswa nebute kuti vanhu vange vachiuya vakawanda. Akaona kuti kainge kachirotomoka kudaro, ndakabva ndati regedzai ndimbonyatsokuita tsvakiridzo yakakwana about bosi vangu ava. Ndikabva ndati iwe ko why mama vako vachiti tirambe tichingoshandisa mvura yakasviba? Kakabva kamira kakabata muchiuno kakabva kati mainini kasi munonwa kana muchinwa mvura iyoyo hameno henyu? Ndikabva ndati ndinonwa. Yakaita sei? Kakabva katanga kusvipa mate kakabva kati mvura iyoyo yakauya nagogo vachibva kumusha. Ndikati gogo vakauya nemvura vachibva nayo kumusha vachiuya muHarare, wai vakauya nayo? Vakabva vati gogo kune kwavakaenda kunhamo, vakati vaenda ikoko ndokubva vanogeza munhu akafa, saka vakabva vazouya nemvura. Vakabva vati kwatiri mvura iyi iri muchigubhu umu musaibata, mukangoibata hameno zvenyu, nekuti mvura iyi kwandabva uko kunhamo ndini ndageza chitunha ichocho ndikatora mvura iyi. Mukoma ndakati ndanzwa nyaya iyi ndakanzwa mweya wangu uchienda kure, ndichitanga kufunga kuti saka
pose apa mvura iyi yatainge tichinwa imvura yezvitunha. Mukomanashi kunze uku vanhu vari kutsvaka mari nenzira dzisina kana kumbonaka. Mukoma kamwana aka kakati kandiudza zvose izvi ndakabva ndangonyarara, ndainge ndapererwa ndichitanga kuzvibvunza kuti saka ivo madhamu ava vaitisiya tichinwa mvura yavaitoziva kuti mvura iyi yakazanganiswa nemvura yezvitunha. Takazoti tadzokera kurestaurant, kamwana kaya semunhuwo wekuti ane dzungu kakabva katanga kutaura zvose izvo zvakainge kandiudza, kakangotswinywa nzeve naamai vacho. Zuva rakazoti richinonyura mukoma ndikabva ndatodhisimisiwa, ndakangopiwa mari ivo vakabva vatoti mazuva hakuna makastoma sezvamuri kuona, saka ndichazokufonerai, ndiye ndichazokufonerai. Nanhasi uno mukoma havana kana kuzombondifonera, but nawo zvangu ndava kuno kunyika yevatorwa, ndiri kuraramira ndiri kuno kuSouth Africa. But izvi ndo zvakaitika panguva iyo pandakamboshanda muHarare ndichishandira vamwe amai vaiita zvekubika sadza. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi pari zvino ndiri kurarama ndiri munyika yeSouth Africa, but pandainge ndichiri kuZimu ndakamboshandira vamwe amai. Hanzi kuburikidza nekuti hanzi nenyaya yekuti kamwana kavo kainge kaine bapu, ndiko kakabva kazondiudza kuti amai vacho vainge vakapiwa mvura yakabva kumusha nagogo. Gogo vachiti musabata mvura iyi nekuti kurufu kwandabva uko ndini ndageza chitunha, saka ndabva ndatora mvura iyi. Akomana hei zvakangoma hazvo vedu we. Kana uine experience yauinayo, please come to my inbox, then we share your own confession.